mushure mekungenda muruo achipfimba madzimai yangu. Achipfimba madzimai yangu kudaro ndopandika murwabva napamomba achiti achaenda kuvharisa kesi kupolisi. Chiti achaenda kuvharisa kesi kupolisi haana kuvharisa kesi pandasungwa pandapika. Andina kubvira ndakakunza mukadzi womurume since. Ana ndakunza mukadzi womurume since. Ana magenesi yake anayo kutangambira yekuvillage kwedu. Kukonza irino. Apani vamuna November. Zvongo handiti zvondisaka imwe makazoramba here kuti kunyaya yangu yemakazoiramba here haina basa here. Atimbokoshesa izvozvo zvinotina handisi ndakarora atete vavo. Ndobva ndatina handikwanisa ndikutse musha nekuda kwechipfambi. Ava ndobva vatera kumba kumukwasha vamubvunza kuti ko chii chiri kumbedza kuitika muri yangu yemukwasha zvikachinzi ndine nacho chimukadzi chako chinge chimunguruve. Handiziva hangu kuti zvandiriwo izvi ndiri nguruve here ingwa ndiri munhu. Unongedzera munhu kuti chinguruve neganda rake iri. Unoziva here kuti pari apa ane problem noganda irori nokuda kwekuti rinofanira kunge richiwana mafuta ekuzora. Zvinogara zvitaurwa naamai venyika zvezve kuti no ndinobatsira vachibatsirwa naamai venyika. Already kana yadaro kana yakaita saizvozvo yekuti uchinguruve no takuita iende mberi neganda rake zvaari ini ndo zvandakuita tozotongana next court. Nditsvagire nhamba dzadisipo maondaro wenyu uenda ukoti wenenyaya yeganda rako rakanzi chinguruve. Looking for professional home care support for your loved ones? At Children Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Children Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Remi yangu kuti ndoda kuti award matches andibhadhare mombe yangu yandikamubhadhara. Mushure mekungenda muruo achipfimba madzimai yangu. Achipfimba madzimai yangu kudaro ndopandika murwabva napamomba achiti achaenda kuvharisa kesi kupolisi. Chiti achaenda kuvharisa kesi kupolisi haana kuvharisa kesi pandasungwa pandapika. Award matches pakupfimba madzimai wangu akatanga achiudza inini kuti tsano vakanditorera mukadzi wangu ndakaramba ndikanyarara. Ndobva azoti tichifamba nemadzimai yangu inini anondonditi maswera sei makomba achindiremekedza. Madzimai yangu ati ndeiti zviri sei ndakaramba ndikanyarara. Ndobva azosvika kuvajamba makumbo pamashops. Madzimai akagara akatambarara makumbo achidaraisa akamirira basi. Ndipo paakajamba makumbo. Achijamba makumbo kudaro akavataurira mashoko ekuti itiza murume wako Christmas tiende kunogocha nokuti murume wako haana nobasa rese. Achikrosa achipfuura akabva anyepera kuembera kutanga ariita tsika apa 5 meters nawo. Indaike ndiri pamashopu ndakatogara kuti ndikwidze madam bus ndichitamba snooker. Asi panguva dzaakabva pangatira atobva kundimhoresa ndikaramba ndikamucherechedza zvangu sekuti munhu anga anomashoko yaitaura pandiri. Ndipo paakaenda achijamba makumbo pakuzomutera ndo pandikazonetsana naye ajamba madzimai yangu makumbo. Dzinonzwa dzirime munhu waMwari? Anonyepa murume uyu. Shuwa anonyepa. Kunyepera futi. Andina kubvira ndakakunza mukadzi womurume since. Ana ndakunza mukadzi womurume since. Ana magenesi yake anayo kutangambira yekuvillage kwedu. Aramba akangondisonera kudai. Asi mombe wakamubhadharisa? Mombe haana kubhadhara isachi but mombe andikuvadza ndamishibhadhara nini tine medical. Tezvera vakandova vachipa inini iri mari yechipatara. Kwete mombe. Vakayana iri mombe. Shedza yemukadzi wayo kuno? Vachitaura kuti mari yechipatara. 308 mombe ikariseka kwasi 308. Tezvera vake ava ndakaudzwa kuti okay. Ndazvinzwa kuti mafura mari yechipatara. Chimuudza iye dhireka wacho auye titaura ndudzi kuti paini mfura paini pfurirei.
so uto kuti ndanyonga dzakunduridzwa muno MUDARE tiri kugera undi mira ya maiba ako kukonza irino apani vamna November ai kukonza isei ndakatanga pane kwandaibva nemurume wangu akatanga kudza murume wangu kuti nokanditorera mukadzi wangu murume wangu vandiudza ndobva tazoti rimwe zuva tichibva kwati wacho kuna dati tobva tasangana nava Mukwasha ndobva vati makombe maswera sei svika nditasikira maswera ndobva ndatiri maswera sei svika ndichinzi ndeipi ndobva ndakuzobva kuboho ndobva ndasangana nawo ndobva handiti zvondisaka imwe amwe makazoramba here kuti kunyaya yangu yemakazoiramba here haina basa here atimbokoshesa izvozvo zvinoti Handisi ndakarora atete vavo ndobva ndati handikwanisa ndiputse musha nokuda kwechipfambi ndobva musi wa 22 December ndaienda kumba kwedu kuna dati ava vamwe notoibva kupa ndobva vasvika nepandiri vachindicharuka asi nindirambwe ndobva vati zvoni makazoshinga reniya yedu yandikataura ikrisimasi itoita sei murume wangu ndopa akazviona ndopa akauya achitikombi ndeipirikitika ndobva ndamusanangurira ava ndobva vatera kumba kumukwasha bvamubvunza kuti ko chii chiri kumbedza kuitika muri Ambhuya nemukwasha zvikachinzi ndinei nacho chimukadzi chako chinge chimunguruve handiziva hangu kuti zvandiriwo izvi ndiri nguruve here ingwa ndiri munhu ndopa vakazorohwa varohwa avo ndobva vaenda kupolisi iri paKaranda hospital murume wangu ndobva ndabuda ndichienda ndoti ndakaona kuti panguva ndakaramba ndiri kupolisi chasvika chinobata avo vachienda kupi kubhesi indobva vanditorera mwana vachida kuti tange titaura nyaya iyi indobva ndabuda vandienda kumba bvazo haya bhaiki vachiteera nemwana kumba polisi paikazosara ichisvika vanga sisiri panzvimbo ava ndobva vabereki vangu ndobva vauya vakati ini kuti Mukwasha asungwe asiye mbeu dziri munda hazviite baba vangu vabvisa mombe vakatanga vataura nemukoma avo kuti hazviite here kuti tiuye titise titaurirana mukoma akati kana chada pahuya titaurirana wangu vaenda vavataura navo avo vanga vataura kuti toda 600 pakurapwa kwandikaitwa vakavaratidza zvise vachiti here ndakazoiswa madripi ndobva vati inini 601 vapiwa mombe vati ndichavharisa kesi havana kuvharisa kesi mupurisa abva azouya aivo vanhu vakamupa bhaiki mupurisa wepaKaranda ndobva yabva achitsvaga ava vatiza mupurisa abva asvika pamba zvikati nhasi hamukwirani tabasa kugara tumba tomauswa through ava pabhaiki mupurisa wepaKaranda kusvika ndazoenda ndichiti ndikaenda kunorapisa mwana wangu kuKaranda pakazobva murume wakachienda kuda kuti tobva asvika vapiwa mutombo wake kuDarwin ndobva apika vapedza musi wa 6 June chitupa asati atora izvezvi chachikaenda kubva musi wa 22 December asati atora chakatoya musi wemandi tapedza right wayana nehama dzako iwe aru right iwe wayana nehama dzako mukoma ndo mukoma mainzwa nyaya uri kuiona sei maonero angaite ndingabvire pakutanga kuti kuzvara wavo ava vauya nekukumbira kuti hausi kupindura mubvunzo ndati uri kuiona sei nyaya zviri right right ndinoda kuti unyatsonzwisisa munhu anenge achinwa mapirisi eBP anenge achinwa mapirisi eshuga anenge ari positive right. Anomusikirwa akaitwa naMwari takasikwa zvakasiyana kuno vanozviso zvirefu kuno vatsvuku kuno vatema kuna akafanana nauyu masikirwa akaitwa naMwari tobva tati zvese izvozvo hazvina matiro kwaakamusika oti kudii noanotonga panyika oti kudii
Uribvunza iwewe. Anorwara here mukadzi uyu? Zvaari kutaura ari kupenga here? Ndaifungidzira kuti semukuru kana ndakubvunza iwewe, ndaifungidzira kuti nyaya yako yokutanga yanga iri kupa apology yokumbira ruregerero. Because already totally 100% that guy is wrong. Saka uyu kana ari sekuziva kwakachita asi wrong, ari right. Kunongedzera munhu kuti chinguruve neganda rake iri. Unoziva here kuti pari apa ane problem noganda irori nokuda kwekuti rinofanira kunge richiwana mafuta ekuzora. Zvinogara zvitaurwa naamai venyika zvezve kuti no ndinobatsira vachibatsirwa naamai venyika. Already kana yadaro, kana yakaita saizvozvo yekuti uyu chinguruve no takuita iende mberi neganda rake zvaari ini ndo zvandakuita. Tozotongana next court. Nditsvagire nhamba dzadisipo maondaro wenyu. Uenda kukoti we nenyaya yeganda rako rakanzi chinguruve. Totangira kubva ipapo. Tosangana rimwe koti apa nhasi atichaita. Unadzo here we? Aiwa no atichatotaura because already haungataure kuti uchinguruve. No rega kutaura kwake kwaari kuita arware. Wanzwa already ndikukutaura kwake kwakuti arware uyu. Alright, ndambokubvunza. Teerera unzwe zveke rega ndotaurira. Iwe basa waya pana manguva. Wamboona vanhu vese vatikutonga. Waona uwandu wavo. Unofanira kuzvibvunza kuti zvinorevei. Unofanira kuzvibvunza kuti zvinoreva handina side. But ndiri kuti iwe uyu nganoripota case kumaondaro kana isina kuitwa sezvairi tinoteera case ipi iyoyo nonyaya yekuti uyu haungamutauri kuti chinguruve. Ivo vari vanhu vangu. Ngomana inda kunivegera ngomana. Kusvika pakudai zvigadzira nyadzikira setina. Patrick Musa. Ndatopedza. Ndo yakuenda kukoti. Patrick Musa. Anditi wakamboenda kukoti uchitaura kuti paini. Saka akuenda nokuda kwezvo. Nokumunongedzera ganda rake iroro. Blessing mbato. Uda kutaura? Pindura iwe. Pindura. Ari kunzi mukoma wacho ngaataure riri bosi udakitesa vamwe. Uya kumberi. Blessing mbato. Blessing mbato. Ini ndakabata panguva yavairwisana vakomana. Ndakabata. Pandakasvika ini ndifunga kuti zvautaura uri nomutongi kaiwo kana usina chokutaura teerera shamwari uri kutaura nevanhu vari kuziva zvaka uri kutaura nemutongi basa rangu ndokutonga vanhu wazvinzwa naiwe ndio zvauri kuti ndine mukoma ari kuti ada kutaura nini ndio ada kutaura kuti kudini ndati iwe teerera ada kutaura kuti kudini zvinoshanda izvi zvauda kutaura uri kuda kuto iwewe uri kuti iwewe moto uri kubvira uri kutopisa moto uri kutaura kuti iwewe ganda rakapiwa naro naMwari rako ndo rakakosha leblack rake irashata aiwa changamira pandakutotaura kuti ndakatovati taurira naye amfanira kurwisana ende kana uya akanganisa ngatimudese ngatimudzore because hapana kuti aite zvinhu zvakashata mukanganisane vanhu vanogarisana mudzimba. Alright, zviri right here zvakaitika. Ndiri kubvunza iwe usipindura mubvunzo. Shamwari, rega ndimbokuteerera mukomana. Kana ukazoya kunoga kuitwe ngano. Wazvinzwa? Kunoga kuitwe chi? Kunoga kuitwe ngano, kunotaurwa straight. Ndiani akada kutaura futa? Pana chikuda kutaura imubvunza imwe muri. Andiongochiti unovakoma, ari kuti mukoma wacho mumwe. Rega ndikuudze kana tichitonga vanhu ava vakagara apa kune munhu ano language yakasiyana pakutaura. Kuno munhu anogona kutaura kumwe asi haagoni kutaura. Kuno munhu anotapira mukanwa. But kana ndikagara panapa ndinoziva kuti ari kutaura uyu anopa ari kusidzira apa kumunetsa apa haagoni kutaura. Saka basa rake iro kana atadza kutaura anogadzirisa ndini. That's why uchiona vanhu vese apa unofanira kubva apa vakaita se vakafanana. Zvinzwa? Unofanira kuti kana uchitarisa kuti nyaya iri kuenda kupi ende chiri kuzoita chimiro chii. Anopisa tsitsika mwana. Amen. Wanza zvandataura zvokuti akagara anofanira kunge achiwana mafuta anozora kuti skin yake isaite problem. Saka right kana ndakamupiwa naMwari nomidzimu yangu
ndo munhu wandakapiwa ndomushora ende ndamuda semukadzi wangu it's my wife right iwe umudzikisira wabva kupiwe ukatasa handiti wati ndiwe sekuru uyu tasa ari kuya ari kufamba nemakirashi nokuda kwekesi iyo endai panze muronge kana pasina ndikutoita zvandikutoita handisi kuti andienda kumapurisa today mai maiso anoenda unyatsozvozvoona kuti chinozoitika endai murongeke panze first amboda kutaura nesu endai nevanhu vapanze haimi musaende matopedza nyaya ino garai kana pasina ndo zvandikutoita uzandiita ukirevha wakadaro nomupurisa wacho akaita nyaya wacho ndowandikutoda iye uone kuti zvii zvinozoitika mupurisa wacho anoenda iye mupurisa akaita nyaya iyo